Rakava kuno risifemberi. Chitsauko 4. Vakuru venzanga vaya namadzimai vainge vaenda kwamambo vakazodzoka mushure mamazuva manomwe. Izvi zvainge zvakonzerwa nokumbonobvunzira kwainge kwanoitwa kun'anga dzokwamambo. N'anga dzose idzi dzakabvumirana kuti Maingeni naGorerenhamo vainge vaine gona rakaipa kwazvo rinoda kupedza vanhu vose. Saka rainge ratungamidza shura raManyatatu. Vose vakatenda kuti kuuraiwa kwavana ava kwaiyamura kuti gona ravo iri risakurumidza kupedza vanhu. Saka mambo akabva atumira varwi vake vaisvika 20 kuti vanobata Gorerenhamo naMaingeni vatongwe kana zvadai vazotongerwa rufu kana vabatwa nemhosva yavo. Asi munhu wose aiziva kuti vaitobatwa nemhosva chete, saka vaizourayiwa kure nomusha wavo uye nehama dzavo. Pakazosvika vakuru venzanga ava vaine varwi vamambo, runyerekupe rwekutsakatikwa kwaGorerenhamo nomudzimai wake Maingeni rwainge rwapararira sechirwere chemhezi. Mukuru wenzanga, ivo VaWarikandwa, vakarayira munhu wose kuti atsvake vanhu ava. Nenhumawo dziya dzamambo dzakamhanya-mhanyawo kubatsirana navanhu kutsvaka mumasango mose dzikashaya. Sezvo zvainge kwapera mazuva maviri vatsakatika, kuronda tsoka dzavo kwainetsa sezvo pasina aiziva kwavainge vakananga nako chaiko. Vakatsvaka kwamazuva maviri vakashaya. Vanhu vakazobvunzira kuna Gurameno uyo akasvikoti, Musanyanya kuzvinetsa zvenyu. Vakapupurutsirwa navari pasi mudziva remuna Save rine makarwe kutevera vana vavo. Vari pasi havana kuda kuti mhosva yorufu rwavo igova yomunhu kwete. Saka vakaita basa voga vaona kuti isu vanhu tanonoka kuvapfuudza. Kana muchida chimboendai munobvunzira zvenyu kune dzimwe n'anga munzwe kuti dzinotii. Changonaka ndechekuti shura iri raparadzwa munyika mamambo vanhu ngavachidekara zvavo. Nhumwa dziya dzamambo navamwe vakuru venzanga vashanu ndivo vakadzokera vonopira mambo nezvekutsakatika kwavanhu vavainge vati vanotorwa. Izvi zvakafadza mambo sezvo aisada kuti shura iri rigare munyika make navanhu vainge varikonzera vainzi vane gona rakaipa kwazvo. Musi wapoya gore renhamo nemudzimai wake Maingeni, vakapoya nenguva dzehuku yomurira kamwe. Nyenyedzi dziya dzinonzi gwara renzou kana kuti gwara ragumbi dzainge zvino dzachinjika denga dzobva chamhembe dzakakwidza maodzanyemba. Hweva yainge yoda kubuda. Nyamatsatsi naiyo yainge yatenukira mavirira yotiza hweva. Mwedzi wainge woda kunofa wodzinganiswa nehweva. Iyi yaive iri nguva yokunge chando chapera mumwedzi wechikumi. Mhepo yaNyamavhuvhu ichangopera. Zuva rinopisa ratanga. Mombe dzainge dzofura mumashanga omuminda. Gore renhamo aiva murume ari pakati napakati poukobvu noutete. Ainge ovavarira kusvika makore 50. Mudzimai wake Maingeni ndiye aiva mukobvu zvinodarika murume wake. Ari mutema, murefu ane pameso papami. Naiyewo ainge ava namakore aivavarira kusvika kumakore 35. Gore renhamo naMaingeni vaiva nherera vose. Gore renhamo ndiye aitombova naambuya vakasara vachimurera ndokutozofa aroora. Maingeni ainge asara achirerwa neveukama ruswa, saka ainge akurira nhamo chaiyo. Kuwanikwa kwaakaitwa ndiko kwakatombomuunza rufaro norugare muupenyu hwake. Vabereki vake vainge vafa nechirwere chakambopedza vanhu panguva yaainge ari mudiki. Vaviri ava vainge vafirwa navana vavasikana vatatu vose, avo vakafa vachiri vaduku vasati vambosvika pazera rokufamba. Pavaibvunzira vaiudzwa kunzi vaidyirwa vana vavo navaroyi vemunzanga umu. Asi madzimai omunzanga umu aingoti iye Maingeni ndiye aiva neshavi raidya vana vake kana kuti aiva negona raimupedzera vana. Saka upenyu hwavaviri ava hauna kunge hwakati tsaranukei. Pavakabva munzanga maWarikandwa, gore renhamo naMaingeni vainge vakananga mavirira kuti vagonoyambuka rwizi Save napamaware aiva paMangondo. Panzvimbo apa paiyambukika nyore nokuda kwekuti rwizi rwaitsaurwa tsaurwa namaware kuita mitsara mitsara. Naizvozvo rwainge rwusina kudzika uye pasina madziva angagare makarwe. Chechipiri, zvaireva kuti kunyange vakarondwa tsoka kana vasvika ipapa dzaibva dzarasika. Pavakazosvika pamaware apa zuva rainge ratobuda kunze kwachena zvekutoona masvosve aifamba. Vakashapura mabori mumvura yapazvidziva zvapamaware izvo zvaitopfumbuka utsi nokudziya. Kunzvimbo uku kwainge kusina musha womunhu. Vakayambuka Save ichisvika mumabvi iyo yaiyerera. Vakapinda munyika yaVaMbire. Ipapo miranziranzi yezuva yaibaya pasi semiseve yakananga mumuti mirefu yaiva pedyo nerwizi. Vati musango iri nyengu, gore renhamo akamira ndokumbokumbira mwana wake. Vakambotura zvose zvavaiva nazvo pasi. Akamubata mumaoko akabaiwa mwoyo kwazvo achiona kufanana kwainge akaita nomwana wake. Akamudzosera kuna amai vake ndokutsvaka shizha romupembere. Akaudza mudzimai wake kuti vamboturira vadzimu vavo. Naizvozvo vakaenda pamuhacha waingovapo pedyo pedyo ndokupfugama ipapo. Mudzimai wake akangopfugama necheshure chinhambwe chingaite nhanho shanu chete kubva pamurume wake. Gore renhamo akatora fodya yebute ndokuisa pashizha romupembere riya akapfugama pasi pomuhacha uya. Akauchira, Maingeni ndokuuchirawo, vose vakatsikitsira pasi asi vakasvinura. Gore renhamo ndokuti bu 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 ee mazviona kaizvi imi masvinga vachamaya vekwakache bute renyu iri tati tikumutsei neusiku huno vana nyakudirwa shava tapfurutswa tashaiwa rugare naizvozvo tapoya musha kuda takutsamwisai kupoya tisina kunge takupiraiwo asika tatya kuti madziro emba angaite nzeve tikakombwa upenyu hwedu hwava parumananzombe hura tabatira mumaoko ko Takakanganiseiko zvamakatipfumbatidza bvunze remoto ramashura anyamatatu otofira musango kudai vana vasekuru? Kuda pakakanganiswa pakunzvengesa kwatakaita rimwe budzi iri. Haiwa mutiregereremi dzinde redu. Kutadza kuri pavanhu. Taona kuti zviri nani kutenherwa nemi midzimu yedu mukanwa meshumba pane kumirira kutsitswa nemuti wauri kuona kuti woputsika. Isu tangova kutetereka nenyika. Kwatakananga nzira hatiizive. Patakananga chaipo hatipazive. Titungamirirei pamunoda imi. Tiri kungopfuvira mumasango mune chakasara. Takananga nekwanenguwo kana kwachihota. Sekungonzwa kwatinoita. Titungamirireiwo bu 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 njiriri ri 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 gore renhamo akauchira ndokumira akasimuka onotora mwana kubva kuna amai vake maingeni akadzokerazve panzvimbo paya ndokusvikopfugama sapakutanga akamboti zii akadaro ndokuchizotizve ndadzokazve imi madzitateguru angu kutangira pamurimi vasekuru Bima. Ndinoturawo kwamuri mose kasvava aka katiinako pano. Aka ndiko kamuzukuru kenyu kakasara pakaparadzwa vamwe. Hatina kuwana nguva yekukupirai tiri pahuva sezvo zvinhu zvakanga zvakangoita manyama amire nerongo. Nazvino tangosiya zvakangoita humwe kumwe misodzi neziya. Tinaye pano ropa renyu, hura hwenyu ndiyeyu wandakabata uyu. Ndiyeyu weshava nyakudirwa. Muchamaya wekwaKache. Zvino ndotomupira zita pano pasango Mhukahuru. Ini baba vake ndinoti uyu ndiye anonzi pasi pamire. Pasi pamire kutsvaka kutiuraya ini nemhuri yangu iyi. Pasi pamire nekuda kweshura ranyamatatu rakaitika mumba mangu iri. Pasi pamire nekuti isu hatina zororo nerufaro norugare. Pasi pamire kusvikira imi matinunura kuzvikara zvesango. Pasi pamire kusvika tawana mumvuri wokuvanda nemhuri iyi. Pasi pamire wenyu uyu chimudzivirirai akure zvakanaka. Amai vake maingeni vatakakusumai kare tinavo pano munovaziva. Neniwo ndiri pano wamunoziva kuti ndiri hura hwenyu. Handichina hama yomumba kwangosara dzomutupo chete. Asi zvino ndidzo dzondivhima kutsvaka kundibata nepfumo. Zvino varidzi vedu ndimi, vachengeti vedu ndimi. Kurai nzira tifambe nepasina minzwa. Pane zvakazvivatira hazvo tinyenyeredzesei mutinzvengese. Tisiye zvakadaro kana mazotisvitsa patinowana mumvuri. Tinezenge tichikuitirei bedza nyota renyu tichikuzivisai. Chiudzanai mose ikoko pasawana anosara. Chiitaiwo zvinoitwa navane midzimu yavo. Hevoka madzitateguru Masvinga, VaMuchamaya vokwaKache. Zvino tava kurisimudzira rwendo, chitungamirirai. Tipei utano nesimba rekufamba, tinosvika pamunoda imi. Tasiiwa kwamuri imi varidzi vedu. Bu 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 njiriri ri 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 ri. Maingeni akapururudzira pasi asingade kuti mupururu wake unzwike kure. Gore renhamo ainge akapfeka mhapa yeshure nenhahwamaringa yemberi zvedehwe rembudzi. Maingeni aiva akapfeka nhembe yeshure neshashiko yemberi zviri zvedehwe rembudzi zvakare. Pachipfuva ainge asimira chitehwe chembudzi chainge chakadzivirira mazamu ake aiyamwiwa. Aiva akashonga ndarira mumakumbo nomumaoko. Gore renhamo aivawo nendarira mumakumbo chete. Mwana pasi pamira ainge asina chaakapfeka, asi ainge akaberekwa nembereko yedehwe rembudzi rakasukutwa rikapfava sedauna. Mumaoko gore renhamo ainge akabatira mapfumo maviri nekademo. Museve wainge wakapakatirwa nebendekete akaita wokubereka. Miseve yaiva iri mumukutu wayo, naiwoyo mukutu wakanga wakaitwa zvekuberekwa kumusana. Aivazve nemaguchu emvura ainge akaitwa zvekusungirirwa muchiuno. Maingeni aiva akabatira gano rake muruoko. Pamusoro ainge akadengezera dengu raiva netsaiya nehadyana, nematende maviri netsero diki mbiri netswanda. Mukati mezvinhu zvaiva mudengu iri mainge muzere mbeu dzemhando nemhando uye kachimukuyu kenyama nomufushwa wehohwa nemuriwo. Dengu iri rairema zvikuru nezvinhu izvi. Ainge akagadzika dauna rakapetwa-petwa pamusoro pedengu. Vakasimuka panzvimbo iyi vopinda mugwindingwi resango iri. Vakapfokocheka nomunzvimbo dzaiva nouswa hurefu nenhandira dzemiti. Pakufamba uku vainge vakaisa gomo rehwedza kurudyi rwavo. Vaingofamba vakaritevedza asi vari nechekure naro kwazvo. Utsi hwonzanga dzavambiri hwaitogoka mudenga hwakadeva gomo iri. Kuda uhu hwaiva hutsi hwapamatare nomudzimba. Zuva rekutanga iri rakavavirira vachiri pakati pegomo reHwedza pakuritevedza kwavaiita. Vainge vachiri mugwindingwi resango zvekuti vaingotya kusangana neshumba. Sezvineiwo, havana kumbosangana nechikara chaityisa. Asi dzimwe mhuka dzakafanana nemhara nemhembwe namapima vaisangana nadzo. Vakanga vasvika munzvimbo yezvikomo ndokutsvaka nzvimbo yavangazororera. Vakakwira mune chimwe chikomo votsvaka bako. Vakaona zvido zvamakudo zvaairara vakafara kwazvo nokuti vakaziva kuti nzvimbo yaigara makudo, mbada neshumba zvaiva kure. Vakanowana nzvimbo yaiva yakadzivirirwa namabwe asi risiri bako. Vakaivakira namabwe zvekuti vakabva vaita kunge imba chaiyo kunyange zvazvo yaiva isina denga pamusoro. Gore renhamo akatsvaka chidanda chomuti womutsubvu chakaita sokuorera. Ndokutorazve kamwe katanda kakaita somunwe wemunhu kumutsubvu zvakare. Akakatsetsa kumusoro kwako nebakatwa. Akachenengura danda gobvu riya nebakatwa zvakare kuriita mandya. Akatanzika danda riya namakumbo akaritsitsa napamagadya bhu. Akatanga kusika moto, nenguva isipi danda riya rakatanga kupfungaira. Maingeni akamubatsira nokuisa tumatsurwa twakamuti kanonzi kamundatsva-ndatsva twaifambwa natwo kuitira kuzosika mwoto saizvozvi. Kunyangwe vamwe vaya vaisika mwoto namatombo egwenya vaishandisazve mundatsva-ndatsva iwoyu nekuti waisatana kutsva. Chiriporipotyo moto wakabvira, tsotso nehuni zvaingova murakatira. Iyi yaiva nguva yokunge zuva richangogara miti. Iyi ndiyo yaiva nguva yokuvira kwezuva kuvanhu vazhinji vaifamba nzendo kumakore iwayo, sezvo kana kwotonhorera zvikara zvesango zvinenge zvofamba-famba kutsvaka zvokudya zvikuru mhuka dzakaita seshumba. Saka vanhu vaisafamba-famba kutya kuita mahwekwe navakuru vesango ava, shumba. Zuva rorova mukupe, makudo akadzoka kuzvido zvawo mugomo rimwero. Makudo aya akapopota kwazvo paakaona munzvimbo mawo motogoka utsi hwemoto hwavaeni vaainge asina kukoka. Maungira ekupopota kwamakudo aya ainge otya kukwiramo kuti anosvika pazvido zvawo kwaiita maungira amamwe makomo zvokuti kunyange namamwe makudo aiva kure aidairirawo. Mamwe makudo akatungamirirwa nedzimwe horomba akazorovera mwoyo kudombo okwira mugomomo asi achinyenyeredza paipfumbuka utsi apa oenda kuzvido zvawo sezvo painge pasina nguva yokunotsvaka kumwe kwokuvata. Asi horomba dziya dzaiva mbombo dzacho chaidzo ndidzo dzakambosarira dziri mumiti napanhongonya yamabwe marefu dzichiongorora kuti paitogoka utsi apa varidzi vacho vaidei. Horomba idzi dzakazokanyaira dzakananga kuzvido kwainge kwaenda mamwe makudo dzagutsikana kuti vaeni ava vainge vavirirwawo uye vasinei nokupfurutsa mhuri dzavo. Mheremhere yamakudo ainge asvika kuzvido zvawo yokurwira nzvimbo dzinodziya dzokurara yakazopera nokusviba kwokunze. Panguva yavainge vakazorora kudai, Maingeni akazotsanangurira murume wake maponero aainge aita pasi pamire parufu rwokunokandwa mudziva romuna Save rine makarwe. Maingeni akazomutsanangurira zvose zvakanga zvaitika pakusununguka vana vake nokuzosiyiwa kwose kwaainge aitwa namadzimai aya. Gore renhamo ndokuzotaurawo zvose zvaainge achiitwa navamwe uye namanzwiro amagumo avaizoita. Vakazotendana nokutiza kwavakanga vaita. Manheru iwaya vakazorarira chimukuyu chenyama ndokuchizonwira mvura yaiva mumaguchu avo. Vakambotandara zvishoma gore renhamo achirezvana napasi pamire. Vainge vaneta vose nokufamba ndokuzokasika kurara kuti vazorodze muviri yavo. Asi Maingeni ainge onzwa kusiyana kwomuviri wake akangofunga kuti kuda zvimwe kwainge kuri kuneta nokufamba kuda kwaizenge kuchapera nokurara usiku hwose. Gore renhamo akazopira kuvadzimu vake kuti vovata ipapa uye kuti vachengetwe navo. Vose vakarara pedyo nomwoto wamatanda uyu vakafuga gudza ravo. Ndatenda nokuteerera kwenyu.